Welcome to Tife Files TV. We are back again with latest gossip. Nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. ED ZANU-PF nemayouth ake vachinyomba Winky D vachidedzera kuti iwewe vhura yako politic party kwete kuti tuka uchiimba ngoma. Vaenderera mberi vakanyomba naChamisa. See full video. Ah, music chaiyo chaiyo ana Winky D votoita launch yekuti anoisa chiringi opfeka ma opfeka otopfeka maningi opfeka magloves otida kudira jechi and but as youth league it is our duty to defend the president and the party at large kuti ah ko Winky D ko dai angofoma kana bato rake ongoitawo zvikuita raChamisa zvekudyiwa kwete kuda kupinda mupolitics tiri kuimba uchiimba uchitoda kudira jecha kudira jecha hurumende yeZANU-PF jecha haridirike. Iye ndakatombobvunza vamwe mayouth ndikati iye song yaakalauncha yacho musiyo inombonzi kudii? Munoiziya? Hamuiziye? Acharirira mumuti unge shiri because kana even song yacho munoiziya? Song yakalauncha musiyo kunonzi chii? Hatizive because ukada kupikisa hurumende iri kutonga, hurumende iripo, uchifungidzira kuti uchada kufadza vanhu, ndiwo uchazonyara wega mangwana. Ndosaka ah, izvozvi tikuona even kana uchifamba nebanga barakabva honitela moziya tati ana uri kupisa. We need to support maartist edu anenge achiimba zviri pro government, right? Vanoda kuimba zviri negative ava, let's not support them. Ende kana paredhiyo hamuwanzwa, saka musingaona hawanzwa vachirida. So as the leadership of the youth league, let's follow what is right and let's correct what is wrong. Zvana Winky D akatopera, akapedzisira kutoita hit I think 8 years ago, 7 years ago, kudhara uko. Handike yemalocation ndo paigona kuimba pai. Ezvinezvi atoo politician chai chai. So we encourage him kuti afome bato rake, ongochinjawo zita zvikuita kuchinja chinja mazita vachidyiwa towadya, ochinja kuti mazita handi. I think ndisati ndapa chef kuti vape mavote of thanks. I'm sure mavanzwa vafana veZANU-PF, vafana vetimu yevarakashi. Ndivo ivava vari kupazirwa dzimba, vanotaurisa, ndivo vekutorwa vachiendeswa kumarally kunodya. Ivava vafana ava ine zvavakudedzera kuti Winky D ngaavhure party, Holy Ten ndiyega anogona kuimba. Apa vari kutudza vanhu vanoenda kumarally eZANU-PF. So I don't know kuti munoti kudii. Thank you so much. Don't forget to subscribe, like our videos kuti aende kure.